Wow. Nem não vai isso Marvelous. Marvelous. First time siri na April. Wakambo ya kangani. Kama hiyo hapa tukibuda hizo Marvelous. Ndio hiyo ruda ya Marvelous. Arudiwa nani? Mwanangu yani 17 years. Ndio arudiwa na mama. Wakati mamako amenyeye na Marvelous. Dok ati ndakanga kasi andisusia kanga butashika mwana ka 5.5 ngati mama waparu dai pana magasa anoti mwana mama ngati mwana mkomana anonzitafara asati kashi anoti ngati mwana mama yeshua ndakasimuka wanaenda pamba kama iwa pandashika pamba pape haikupa ngauya pa kadi tuira ni chipati zvaenderera kana zvaende kana zvaitika kana zvisati zvaenderera kadi tuira ndidi izochinganisana vandasvika ndikati maikupa inini kutaroti tafara arishanda pamba pake mwana wangu akapedza form 4 akabuda ne4 subject ari kuenda kuchikoro kuti anyorere masubject ari handisi kuzvida hangu tichikutaura from there wakabva wangozvisa vandasimuka vandaenda kumba kwababa wemukomana vandasvika vandaona baba wacho ndikasama hauenda uya wanorodza pamba pedu pamadziro ipa handisi kuda hangu ba toda kuti tizouyirirani mangwana zvekuti munofamba muchiti toda mukaurisa ndekuti unovhaira nekapati kake kezanukefu ndekuti ndichayalei hazvina senzi handisi kuda nemwana wangu ba ndonyaya ndikutakukana ndovatawirirana vakagara takagara April wese May uno sanzi ndokubva ndasangana natete uyu akati nai mazaro ukaona mave abva pamba kana kuti aita nhumbu anoita basa rekudaidzwa nemaikupa ari kuenda kuchikoro achionana natafara pamba pamba ndikati kuti maidiridzirakazi ndozvandikutaura namazaro zveshuwa ndakafamba kubva pamba pedu pamberi padhuze raitanga ndotosvika parodzi wangu ari kunodhaika dzavo ndari maikupa uya pamba ndakauya ndikati maikupa ndauya ndikataura nyaya yangu yezuro nezwa ndakuzwa kuti iwewe mukomana rushanda pamba petafara ndakatokutaurira bheti atori neprogramu yekuti iwe ukatomupa mari anotora mwana wangu muri kuda kuti ndizodini ndini mwana wangu kuti atomurejistira kuti anyore chini November handisi kuzvidaba maikupa ende maikupa uri kudei pavana vadoko ndifunga ndakambokutsura ndakutsura handisi kuzvida hangu bhauramba ndinanyara kwamba ndatomuka Sunday ndakucheka manheru ndadzoka ndikati kona imaikupa nyaya yako iri kundozi maikupa maikupa uyu ndopakatobvunzwa ari kuti muri kutoda rei maimazana kuti tafara wakatopuhwa chini mari yake nokwakupa ndiri kuchenda kuna tete wake uikobvunza kuti zvindezveshuwa here mwana wangu ndatiye mazvitenda kumborapa ndinotoziva ba kuti nyaya yatorongwa kare watopanana mari nemabhegi watopanana nemukomana chichi ndasikazodzoka kusvika pamba mwana wangu waenda kumapasti sei vandadzoka futi kuna samahwenda uya kuna mwana mukomana wenyu ari zvikazi wakatangoti aenda koona bhora ndikati ndikuda mwana wangu lakini ndikuda mwana wangu takanetsana kutotsana kusvika wakabva wanditaurira zvinhu zvekuti ndakarwadziwa pakusvika pamahara apa mwana wangu mwana ngewangu samukuru isandi nyaya haina kupera sandi watamuka manzi vanhu vabva vatoungana kuti afire murinzirisa mwana wemunhu mwana wakaenda zuro mwana urinzirisa mwana wemunhu vakaenda kupolisi tasvika kupolisi wandaindisojusa mwana wachibva wadaidzwa nemupurisa mupurisa vataura kuti endai motora mwana wemunhu mutiunzire mwana maunza mwana tozotangira ipapo ndiri kukupai anga mitambo 24 hours awo ndobva wazokumbira wabva wati ndakudawo 2 days pakuti mwana adini adzoke
mwana wangu haana kudzoka. Manheru eTuesday mupurisa akandifonera. Madziro mwana wadzoka here? Mwana wangu haana kutsvaga. Vanhu kubva kwatakangoita avanhu vama action yakaita uyu vakabvaenda kotema ipikadza kaine murume uyu vakabvaenda kwanoita ugirida. Saka hapana munhu akatera chii mwana wangu. Asi musikana wangu muhombeni akatombofona foni yemusikana wangu ikaita akashauka zvisingaiti ngemwana weapa. Ava ndo vari uchibudisa vari kuramba vari kutenderedza masoko avo ekuti haambodzokiba tinoda mukaurisa ngekuti ndiri muZANU-PF pani ende sure mwana wangu kusvika njodzi hakuna. Witness yakaona mai avo vachidaidza mwana wangu yakaenda kumapurisa ikataura pamberi pepolisi, asi nhasi wabva vaivhara ngekuti nditete wavo. Ndo nyaya. Ini munoti mwana wenyu hamutoziva dani? Handisuziya. Ini makore mangana? 17 years. Autanga ndani? Witness. Ndonzi wobuda kwaChibahowe. Chokwadi mai vakauya kumba vachiti tanzwa kuti mwana ari kudanana nemwana wangu. Saka tiri kupirambira yekuti haasi kuchidango. Ndichaedzawo kuti nditsanangure mwana wangu zvamataura. Saka mwana ndakagara naye pasi ndikamuonesa. Ndamuonesa sure ndakaitawo unenge mwedzi pasina chaitika. Last Sunday manheru kuma8 ndakaona mai vasvika nemwana wavo nemupurisa wemaraini nePaul. Vati vada kuona inini nemwana wangu. Mwana wangu anga achangobuda mumba vasvika 10 minutes achangobuda mumba. Saka ndakatuma nini wacho kwamushirisi vakamushaya anofarira bhora. Saka ndangofunga kuti munhu aenda kubhora sezvo ari munhu wese uri bhora. Patawirirana kuti mangwana acho kuseni inini ndaizotora mwana wangu ndichina naye kumba kwavo tonoenzanisana. Ndobva wabuda bva waenda. In the space of about 30 minutes to 1 hour, takaona kuti pavakauya kumba vakauya ava nemupurisa nemwana wavo wakudaro. In the space of 30 minutes to 1 hour, ndobva wadzoka vari kuti handisi zvaona mwana kuda mwana wangu. Asi iwo ndakana mwana wangu. Mwana wangu uri kubva panguva yacho iyoyo adamuona kusvika izvozvo. Mwana wangu kugara anga asina foni. Wavo ndiye anga ine foni. Saka munombofona here pafoni yavo? Mwana wavo. Ini ndana nhamba dzavo. Ini handina nhamba dzake. Saka mungotiwo mwana wenyu hameno? Mwana takazoenda kupolisi. Takaenda tese kupolisi. Tasvika kupolisi. Polisi yakatiti inini ndimutsvage mwana. Ndapo wakatanga ndipa 24 hours vandazotumba vandapowa 3 days. Saka musi wacho yakafanira kuti tiende ndandisina mari yebhasi. Saka ava vakauya kumba kwangu manheru vakasvika ndini kuti chokwadi ndisati ndaenda hakuna ndambosvika nditsvaga mari. Pandakana mari vandamuka makuseni vandaenda. Mwana wangu akakurira kubhindu kuna bhindura kumba kwamai wake kuti akasiyana namai wake. Saka ndakaenda ndikasvika ndikatsvaga mwana ndikashata unosaini. Ani makore mangani? 26. Haumaenda umisa kuna mwana? Ndo wakatopa nemari yebhasi. Mari yebhazi Patricia Mabheni. Zvakaitika pawana ava zvekuti kudanana kwavo mai inga ndisingazvizivi, but ava pavakazouya kuti mwana wako atumwa nemwana wangu takatosvikidzana pamba ndikutobva ngucheche iye ari kugomba kwavo neumwe mukadzi vakati kwai mwana wako atumwa nemwana wangu
Ndati mwana wangu kutumwa nani? Kanzambonyepo tatumwa newe. Ndikona ndikubva cheche. Nehemba nawo chinja ndakatopera. Tatoshudzana zvamatoona. Kanza ahura iti chitsura chi pamwana kako noti mwana wako hapindiri nyaya dzerudo mwana mudiki. Mangwana unozoda kudini? Ngatanda zvinzwa. So, ngatanda zvinzwa. Ndichadini? Ndichatsiura. Deiyo marova kaya nditamukuru wamwana asiri wangu. Ndisina kudi kutaurira. Ahura iti. Ini ndadini? Ndanzwa. Tati torina baba wacho. Kubva zvapera. Muruma wangu. Kubva atoti ahura iti ndazvinzwa tete toti tete. Tazvinzwa ahura iti. Kubva vazondona Saturday tulusa nzinde kai mumota kuti dziende vandidaidza vakatuya pano rukunzwa kuti wewe kukaitunzwa kuti wewe wadedza mwana wangu pamba pako sati udedza mwana wanyinyi unongogara ndadedza chi mwana wenyu kanzi hande kuna tete wako tete wako ndio anditaurira handina kuramba tadzatowa kumatu naina vatasimuka vataenda takasvika gogogogo kwakana ngati ngavaya nevanhu vaini makandonene chidedza chinyi mwana weapa kanzi mwana wenda wamona chikona pamba pako saka kana unga asina lingi naye akonere pamba pako bva ndakabvunza kati akona rini kanzi akona Friday ikati inini Friday ndakamuka kuenda kunzimbe kuti manzimbe nemumu wangu bva ndatoya ndakutoti takunobika tii ndokana kuti muda usengawo nzimbe handisi kuziva kune mwana nekuti mai ava inini ndine chinhu choti mai ava anogona chiziva kune mwana wako wositati tese Sunday iyoyo vakati handitobvunzawo natete wako mwana tati naye nokuti vakatoya kune naye mwana vakati yo uyu mwana wangu auyawo chibvunza ndikati mafi panewo here ravandira ndakakudaidza ndikati inini mwana wenyu haatauri nevanhu mwana wacho akanyarara kana ndikasatomona ari kudarika achienda kuchikoro akasati vamuka sei handitauri naye ndikati vataura kuti ndotaura nangana vanepayo vemumaraini mwana wenyu handitauri naye nyaya hatorina kana nenyaya saka ivo vakabva vati kumwana enda wakadai so ichienda kumba isusu takuenda uku saka mitemo yezimbabwe inoasikana nakozi kurodza kana kutambira yekuroga mwana musikana ana 18 years mukati unozviziva 18 plus musikana anororwa asvika makore 18 saka vabereki shamwari vanatete tikafasiritete kurorwa kwemwana ari mudiki munosunga hakuna munhu acharoora munhu ane makore ari under 8 ndimi madzimai gender act zvinongotsanangura zvega so don't risk vanhu vamodilavasaidi vanodanana pasvike 18 years vazodii varoorani handiti kada mari kada kupikisana vakasirufukisani nekuti vakatonzi nemupurisa wachona chadii taenda nemwana muruzwa akatopiwawo idea chadii taenda nemwana kwatiri kuenda vakabva vapindura kuti mwana handisi kuenda naye ndoda kuti anotoreka munina kake aende kunorara murunzwa akatotaura katiwo futi ko madii tiende naye ndinomusiya hangu pamba pangu tosiya takeyadho kubva varamba kuti pavanodzoka votora mwana iwo mai vavo votora mwana woenda nokuva kwake takutobva tadzoka tese navo kamweya kuti ngatimukire it means kuti mama ane information yekuti mwana mupurisa wavo vavaifamba navo ishamwari yavo ndo yakavapa idea iyoyo amuna pandikuramba pandikuramba amuna kutanga kuti from nowhere mototi ngatimukire patozodzoka tomukimba the fact yekuti mutoti ngatimukire toenda tozomukimba it means kuti mama anayo information yekuti wanga watomupa mare mukomana uyu awa mai awa kana mapurisa akati kuti mimi ndimi tete wenyika budisai mwana ndio anga atomupa mare basi imwe yacho mwezi wacho wakapera bari funa yacho inoni mari yako
mari yako. Inini ungazozwa kuti vanhu vanofunge ipla kuti inini asaziva vanhu vari kudanana nekuti baba wachona akangouya handiti achiti mwana wenyu adaidza mwana wangu kubva baba yavo vatogara pasi nebaba nemwana nemurume wangu kubva vatotsiura iye aitogara ichoti mhomzi zvakatopera saka atinozwa kuti vanhu vari kuramba uri kondine ndakatoshamisika vakundibvunza saka ini ndakatoshamisika kuti mwana wangu mwainini kudedza mwana wenyu pakai ndo zvandakatovaita inini nekuti iwo mai vavo takabva tese kwatete wangu zvekumatei tibva kutese kwatete wangu vatatoparadzana zvakanaka chitotaura nyaya dzakanaka bhabai oraiti kanza muuye mangwana kuseni ndati baba mwana wavo vauye kumba kwangu ndatauraiti ndinodii ndouya tatoraro zvokumatongo ndoparudzogogoyo mwana wangu mwana anditi mamudzorereta ndeine mwana kwatikuenda kutira kuti zvisazonetse zvino zvadii mwana wacho aendepi kanza arongedza bhegi arongedza mapepa ake arongedza chitupa handisi kuzviona kuraidei Mayonnaise number. You know that. Right. 071 071 038 038 1562 1562. Mathematics. Unoza vana vasina kusvika 8. Demusinaburisa mari mwana yari. Hello, msikana wakati? Yes, makati babu. Ndi chief mtasa ka? Ndi chief mtasa, alright? Right. Ndada kuziva ka, handizivi kuti ndikakuona sei. Uri kupi? Uri kubhindura? Kumba kwa mai wako kuyako? Kumba kwa mai wako here? Kubhindura chaiko? Ndaida ukafanira kuti ndibatsirika kuti ndizoti zvakamira sei. Pane kamusikana kwangu wachidanana nako apo muri mezere. Ndo ndizive chete kuti ngozoti ari safe here kuti muri mezere. Muri mezere. Alright, saka mukadzi wako makutororana here kana kuti zviri ngozvomutamba. Alright, ganitaure naye. Yes, uri right. Yes, izvaka mai yako zvanga ari kutsvaga zvari ndochema ndosaka ndikutokutsvaga kuti uri kupi tizwe kuti uri safe. Okay, saka kwakuronga zvekurorana here. Makatororana. Okay, saka muripi manje kuti mai yako asati neseke kuti ari kundochema ndada ndimutaura kuti uri safe. Uri kubhindura. Okay. Ungani makore mangani zve? 17 and a half. Okay. Saka kuri sei ikoko? Wari kubata zvakanaka. Okay. Uri kuvabereki vemukomana? Alright. Chibva waseva nhamba dzangu ndichifi mutasa kuti kana paine zvine zvikunetsa kaobva wandifonera panhamba dzangu ibaba. Alright, ini ndoda kuzotaurawo newe ndichazozwa kuti zviri sei zviri kudiri kuti mai yako zvisamunetseba. Alright, kubhindura murinera wo kuna madziwa uko kuchi kuchipadze mutori mutaundi wona ndofunga kuti muri kunze kwetaundi. Saka muri kugara okay wati muri pana vabereki vemukomana. Okay,
no, it's okay. Saka nishangola manchikufonera iwe ondifonerawo ndizwa kuti zvakamira zvakanaka here. All right, thank you. Konzeni phone dzazokuramba sei? Saka dzenyu phone dzazokuramba sei? Ini yangu one time kuti Babsara chakade inini yanga isutomboita. Ndakatobva kubhindura izvi zvikwamadziro pashepa yanga isutomboita. But baba wamanje pakundirwadza hangu chakade. Wakanyepa kuti ndateera mwana kubhindura. Ndizoti mwana wangu auya anyota. No, musanetsike pambwezi. Musanetsike pambwezi. Pane two things zviripo. And two things zviripo is what you need to understand that. It is against the law. It's criminal. Mazwano. Kuroora mwana ari below the age of 18. Kana kuti kumitisa mwana ari below the age of 18. 2. Imhosva kune vabereki vari kutambira muroora nevabereki vari kutambira chii mari. Imhosva dzese idzi. Saka izvozvi izvi mukomana uyu handiti wati ndiri kuchipadze kubhindura. Imi baba kwamakati muna mai vacho kubhindura ngepimi kwamakaenda? Mai vacho makamona? Akashaya. Saka wabereki wavo tindogara navabereki ndavapi? Ndana sikuru vakadzara mai vacho. Vakadzara ndodziri kuchipadze? Ndofunga. Okay. Saka munopaziyaka manhamba pana sikuru? Ini ndoziva kusanda kuti. Saka wapinda ndokubvunza kuti ari mubhindura ari kuchipadze ndo wana sikuru? Ndinofunga handizivi kuti ndiri wana sikuru vari mubhindura here? Ini nemai vamukomana uyu takasiyana mwana. Handisi mwana wekuti mese wakafa. Takasiyana 5 years. Akakurira kuna mai wake handizivi. Izwa zvokuti ani wakaenda sendaubizi kuimidzi unoziva pamusoro pamai vacho vemukomana ezvo. Saka isu tikuti information yemukomana uyu handiti isu toda kutanga kuitsvagira kubva pamusha pana nambuya wake nanasikuru wake kwawakasvika iwe. Orit iwe zvawakasvika ukabvunza kuti mwana wakati chii? Akati haanambosvika. Haanambosvika. Asi wakanomboratidza wakarakidzwa iri konzeni yekuti muzukuru uri sinzi wariwo wanhu ndiko kwakakurira mwana. Konzeni iri yanga iri kuchokati. Saka padakasaka kurawo chimwe chacho vangofunga kuti vamwe sezvo mukomana achifara zvechikoro kuzi pamwe ndiko akaenda mabasa. Vakutondofunga usiziva kuti mukomana unofarira zvese. Unofarira bhora, unofarira chikorokoza, unofarira wasikana. Chasingafariri chima. basa ekurarama nemaoko. Chiita isoko. Imi kana muruziva kuti mwana ndewenyu and you want to save your kid, itai kuti mwana adzosere chii mwana kumba kwavo. Mwana akontinye nechii nechikoro. Asi chandakutya the unfortunate part chinopa wana chiwindi inyaya kuti pamwe the unfortunate part ndiyo yavo mwana anokwanisa kunge andi pamwe. If it is only marriage without pamwiri endai motore mwana adzoke auye wenza ane pamwiri futi ngaadii futi ngaadzoke ndozvinotaura mutemo. Anozoenda makore akadii akwana. Mbuya musapindire bakanari vanoda muno amunyari ba kanari vakasarudza muno mudi
kudanana havarambidzwi, kuroorana ndokusingabvumiswi. Saka imimi tinosiya zati zvaitiri kumusikana pati completion yechikoro nekusvika heji yakanaka ngazviitwa mutemo zvekuti akudanana madota society ndimune muri kudanana here. nyaya iri apa ndoti mwana ari chii, mwana ari safe. chaakudiwa kuti mwana adzoke kupi, adzoke kumba. Redza mwanangu muchikansela anozomeka decision kwete kuti ramba vanoramba neswimba vanoramba. Munozwa mai ngavaandastende mutemo kuti imimi kuroorana kwavo imhosva kwamuri, imhosva kwavari. Izvo ngavazvidii, ngavazviandastende izvo. So haisiri yenyu nyaya yekutamba mega. Vanofanira kuitambawo saidi ravo, imi muchitamba kusaidi wani kwenyu. Muchengeta apedze chikoro, chengetai mwana akadzoke kumba, chengetwa ari kumba. Kana azokura the age of 18 mutemo wakumubvumira kuti zvada kuita. makati audanani naye titezatiti ngatichiende tobatsirana because apa right now haisiri responsibility yekuti ava nekuti ndimi mukomana ai iya responsibility yenyu both sides kuti muone kuti what can you do kuti wana musvike pavari wana vadzoke kumba. Mukaisira ivimi muchiti responsibility yechi yeavo hazviiti. Anzwa titesanizi musaitore kuti nyaya yavo nekuti mwana wavo ndio atizisa. Wana watizisana, asi tiri kuti mukutizisana wabereki chibatanai kuti wana wazive chii mutemo. Mwana ngaadzoke kupi ani makarejista ndakatorejista anodzoka chii ndozvati kuti andi